What today? Yo, baby, we done say. We got boy liver. Samuriwo kuri pa WhatsApp ndondi kanoka auvure bitandi kutengere kambuzi kasina WhatsApp ndi unondi da kukura WhatsApp wapisa muriwo kuri pa WhatsApp ndondi kanoka auvure bitandi kutengere kambuzi kasina WhatsApp it's and every time you are always online kubva maten kusika midnight how terrible time nikada kukuudza nobva waita chiki muma group wave admin ndakazama kutora nevako mining nekuda kwewhatsapp ini nazina dhiri mumba makugara minetina hauchazimisi bebi unondida kupfuura whatsapp wapisa muriwo uri pawhatsapp ndondikanoka hauvhure bisandikutengere kambuzi kasina whatsapp bebi unondida kupfuura whatsapp wapisa muriwo uri pawhatsapp ndondikanoka hauvhure bisandikutengere kambuzi kasina whatsapp foni ikaringa notanga kungosiya kapinda message ndanga kungoseka haha unenge wakupenga nekuda kwewhatsapp inini wandivenga pasi nekudenga mapleta uchatsuke ndikakubvunza kuti hei unobva wandiudza kuti ngoro wako waswera uchitema haha basa uchaienda bebi unondida kupfuura whatsapp wapisa muriwo uri pawhatsapp ndondikanoka hauvhure bitandikutengere kambudzi kasina whatsapp bebi unondida kupfuura whatsapp wapisa muriwo uri pawhatsapp ndondikanoka hauvhure bitandikutengere kambudzi kasina whatsapp it's and every day you are always online kubva maxen kusvika midnight hauchalipe time nikada kukutsura unobva waita chiki muma group wave admin ndakazama kutaura nevako mainini nekuda kwewhatsapp ini nanzina dhiri mumba makugara minetina hauchaziniti bebi unondida kupfuura whatsapp wapisa muriwo uri pawhatsapp ndondikanoka hauvhure bitandikutengere kambuzi kasina whatsapp bebi unondida kupfuura whatsapp wapisa muriwo uri pawhatsapp ndondikanoka hauvhure bitandikutengere kambuzi kasina whatsapp nimbata zatapana tikazinivanale. Big up Rebel Drums Entertainment, big up Clive Nelson. Easily you feel her.